Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ndinokutendai mapostori nekuungana kwakaisona kakakudai. Nezviso zvenyuka zvinobwinya tiri pamwe chete. Kukoshesa zvido zvemudzimu unoera. Mapostori haisi nyore kusiya zvese zvatanga tichiita mudzimba dzedu kuuya mukati meino nzvimbo ka. Aiwa, izvi zvinotendwa nedenga izvozvo. Rufaro kwamuri mapostori. Zvichakadaro mapostori, kudenga kure uye kunoendwa nenyasha dzaMwari. Dai kwaendwa nemaGD6 kana nemajetana meiwedha kaya. Taitogara tatoziva kuti isusu varombo kana kuti isusu vemahonda fitika nemaranex aya. Hatina chedu kudenga ikokoko. Aiwa, asi kwete vatenderi. Kudenga kunoendwa nenyasha. Rufaro kwamuri mapostori. Denga inyasha mapostori, uye kakurarama inyasha. Dai zvainzi denga raipinzwa nesu vapenyuka. Aiwa, ndaifunga kuti vamwe tairipinda. Imbofunga kama iwe next door pako payeka. Vekuti vakangokuona uchibva kunotenga chingwa nemazaika, inotofuta kutoswera muromo rumumhunoka. Dai yakanzi ndiyo inopinza denga ka. Wairipinda here iwe? Kwete mudikani, waisafa ukariguma iwe. Rufaro kwamuri mapostori. Kodai denga raipinzwa vanhu namhofu vaive kuzasuko kumajecha uko. Wavakanyima chikari last week uchiti havatenge. Unofunga kuti wairipinda here mudikani? Kwete waisaripinda. Kana dai zvakanzi sinyoro vaikudai vaye madzimai pelonziya mukavaramba muchivati vaende kunoroya kumusha. Ndivo vari kupinza vanhu mudenga. Munoti mairipinda here madzimai pelonziya? Kwete, maisafa makaripinda amai. Zvino nhau yedenga ka, inhau yakakosha mapostori. Nekuti iye murumbwana anoera ka, haana rusarura ganda. Vanotevera nzira dzake ndivo vanopinda ushe hwake. Ndiko kakusaka zvichinzi ngatigare takachena mapostori pane zvese zvatinoita kuti tiwane nyasha dzedenga. Hatina kunzi tisatadze mapostori, asiwo pane zvimwe zvinozonyanyaoka. Hameno kuti maslay queen uko tiri kuenda kudenga here. Rufaro kwamuri mapostori. Katsika kenyu kako kekuzviti munobvira munopisa muchitaura kuti hamudi vakomana vari brokuka. Hameno henyu muchanotsva kumusoro kudenga uko nhai. Munhu unotadzawo kuhodhawo kobra. Zvinotiwo vana vevamwe uchinotengesa woitawo kaprofiti. Unotoda murume ane mari yake yaakashanda iwe usipo. Haunyare manje. Manje rwendo runo kavakuromba vafana ava. Muchaterarira muchiyamwiwa nemipurwa nenyoka kane kuda kwenyu kusileya ikoko kumapostori. Ndipo pawai paunozonzwa munhu abhizi kuzvipembedza, hanzi ndakanzwa izwi richiti ucharamba uchipisa. Imi kaimi. Izwi iroro raive kupiko uchifoira grade 7 uchibuda ne36 units. Izwi iroro raimbova kupiko pavakaita vana 4 vanana baba vakasiyana siyana. Pamwe pacho chenjerai kunzwa mazwi emasatanistika muchifunga kuti muri kunzwa mazwi ekumusoro kudenga. Nekuti hakuna izwi raunombofa wakanzwa iwe wakatiza mhuri kumba, uchigara kumba kwegirlfriend muchidya nyama nemapoloni asi mhuri yako ichidya munjonjo kumba uko. Hakuna izwi rakadaro mapostori. Rufaro kwamuri mapostori. Manje nyangwe mukatonyarara ka, vhangeri mudududu kufema kwetsuro ka, zvibhagera zvemurima. Ndikakurova chako cheupombwe sazofunga ka kuti ndanga ndichikuona. Kwete. Imwe nhau yamunofanira kungwarira ana madzibaba naana madzimai ka. Inhau yekukoshesa mavhesi ekumasowe nhaika. Haikuona kungoimba mavhesi emudzimu unoera pese pese. Unoona munhu asina kupfeka ari mubhathurumu achiimba vhesi rekumasowe imomomo. Ko ngirozi ikadzika unoita sei? Ndo chii chakadaro ichocho? Munoda kuti ngirozi dziuye kuzoona musina kupfeka imomomo. Dzozoita sei? Muri kuda kusejusa ngirozi here nhai mapostori? Aiwa ka, ngatisadaro ka vana vezambara. Rufaro kwamuri. Kristu zvamuchauya kuzotonga nyika musakanganwe kutora vatadzi zvamuchatora vakarurama musakanganwe kutora vatadzi zvamuchatora vakarurama. Kristu. Hello my African brothers and African sisters. Ndauyawo kane nyaya yangu kaya kanaka kune vese vanoda kutumira mari kuZimbabwe. Mama Money kayauya kuzorerutsa mitoro yenyu. Registai Mama Money kamutumire mari abroad nemitengo yakaderera. Batai Shepherd agent wedu kawe Mama Money achakudza izvizere pane zvamunoda kuziva pakushandisa Mama Money. Namba dzake kadziri pa screen apo dzinoti
+276 938 73076. mukamwisira whatsapp message ka anobva angokupindurai okubatsirai. Ndine imwe nyaya huru kwazvo kavadekani. Tave kukwanisa kukubatsirai kuvhura ma-FNB accounts kune avo vari kumativi manhaka enyika vanosanganisira South Africa, UK kana imo kamuZimbabwe. Tinotanga katakuitira company registration yako zvakanakisisa uye tinongoda passport chete iri valid tokuitira kapasina permit. Tapedza kakukurejistera company yako tinobva takuvhurira FNB account inenge iri linked necompany yako iyoyoyo. Kuti munzwe zvezereka batai futi agent wedu Shepherd pasame number iyoyo inoti +276 938 73076. We thank you all for your continued support. Asante sana.